Mainzoka yambiro munoda kubata madzimai zvakanaka mufunge zenyu munoda kuti mudzimai wako it's a bed of roses rikange risina kudidzira unoona rakusava sava izikura kuti amamwana ukangozonzwa vakuita tuhasha vakungotaura taura baba pane zvamusiri kunyatsogadzirisa vagomana imi kaka mubate musha mudzimai shuwa ngatibatane zvakanaka mudzimba umu mufunge zvenyu asi madzimai ngabatwe zvakanaka madzitete muchitenga utuma flowers so kaka vagomana imi vari kutibata pachirongwa mukati mezuva ranhasi ndina Dharanodza mukoma Nomentapambwa vanofamba nechikwata chinonzi Zenya Express ndo vandiri kutaura navo nhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi munongoziva kuti sondo rega week in week out musi wechishanu tinenge tichikuigira muimbi kubva paZimbabwe donzo riripo rekuti toda kuti tisumudze vaimbi vedu mukoma Nodza mavanzwa vachitaura kuti ivo namukoma Joseph Garakara mukoma Nemuning'ina ndinongozobatawo apo napapo ndinenge ndaona kuti kaka ndo tunoita kuti zvifaye saka mangonzwa mhuri yacho it's a musical family kubvira kuna baba naamai asi mukoma Nomeni ndinozva hangu kuti vabereki vainge vari music baba chirova magitari amuna here kumbowana ngati kudiscouragwa kunzi magitari kaizvisi tovabereki tikuzviita asi chimbomhanyisana nemabhuku nezvichikoro hapana here kumbotsikirirwa semunhu akange ava kupindawo munyaya dzemagitari idzi muchiri mudiki. Ine hangu kukura kwandaita handingati ndakawana pandanga ndichidiscouragwa kuita zvemusic nekuti baba vangu vaitawo zvemusic mai achiita zvemusic. Baba wangu vaitoridza gitari, mai wangu vaitoimba. Baba wangu vakatoridza gitari kwemakore akawanda. Ndaitonzwa vachitanzi kwaitonzi muchinda weHarori nenyaya yemagitari atanga ezveurombe izvi. But baba vangu vakatochata, vakatireisawo isusu, vakatiindisa kuchikoro. Tikatanga kudzidzawo kuti zvemusic izvozvo vachingotisapotawo zvakadaro. Ini nekuzororawo kwandakaita ndakabva ndasanganawo nemudzimai anoita zvemusic. Madam wangu vakatoendawo kuchikoro chemusic, vanoticha music, is a full time teacher anoticha music. Saka hapana kana dambudziko rekumbonzi ndadiscouragwa kuita zvemusic. Madam wangu vanotondibatsirawo pandogadzira music yangu vachindipa maideas kuti apa dai madai so zvimwe chetezvowo inini kwaari ndine ichitomubatsirawo kuti apo napo dai apa dai tigadzirise tiburise music yakanaka. Saka support yaakawanda support bozve kuti waterere muri kungozvira mega kakuti it's a musical family mhuri yamukoma Nomentapambwa mudzimai she's a music teacher ivo is a music producer amene kuti kuvana uku kune vati vakuimbawo here right. Dharanodza mungade kuti batisa here kuti ndivapi vaimbi vati vapfuura nemaoko menyu as a producer? As an engineer producer ndatishandei nematisi akati wandisei, saka ndichangoti taurei vashoma vamunoziva. Ndakarekodha fungisai zvakava pano naJoseph Garakara, Alan Chimbetu, Njerama Boys, Gift Amoli, Donna Chibaya, Rugare Tapambwa. Ndakarekodha Minister Elliot Manyika. Ndakarekodha futi zveFestifarai. Ndakazorekodha zveBeata Mangete naAlec Macheso. Pane album ravakaridza vese. Ndakanga ndiri producer wacho album iroro rakaitawo zvakanaka pamaketi. Hama dzangu vadiwa, rega ndikupewo yambiro yekuti ziso harifanirwi kuteedzwa ziso. Ukada kuteedza ziso unolomila.
kambo kanonzi ziso kari kubva mbama yegudo ndiko katinoda kuti tirove tiri kufamba zvedu mbichana pachirongwa uchi pasina nyuchi ndina dharanodza mukomano metapambo wanofamba nechikwata chinonzi Zenya Expresso. Munoda kuziva kuti mukomano metapambo besides kuita muimbi chaiye, he is a music producer and engineer and he's got his own studio. Saka engineering yese sound quality vanosotera vega. Rekatinzo kambo kanonzi ziso amiro kuti rako rinoita rakaita sede dora unoona here wakaita zvokutsvinyirira iwe uyaunzwe iwe. Dharanodza makaramupiro watsoka nenyaya yeziso. Ziso rinokonzeresa uye rinolomelesa, saka ndinokumbirisa uteerere nzeve kusvika kumagumo kwayo. Pamwe ungabatsirika. Marefu na mafupi ninao.
ndavhura nzeve here? Ziso rangu usawadzane nenjere dzangu ndisvike pakutadza. Ziso rangu usawadzane nenjere dzangu ndisvike pakushereketa. Wakateerera futi here? Ziso rangu handingatevedzere zvaunoda unondirasisa. Ziso rangu usaritevedzera zvarinoda rinokunyengera chero uri wekereke. Ziso rangu warira rinokumhurisa. Wanzwa here mutendere? Chero uri wenyama usatevedzere ziso rako rinokunyudza. Isu tinavo vakatevedzera meso avo akavanyudza. Vadikanwi, ziso rinounza ruchiva. Mazvinzwa? Zvandareva ndizvo here?